Ini ndine hopewo dzandinogara ndichirota, asi dzinouya nenzira dzakasiyana-siyana. Pane vamwe mai vemumaraini ekwedu vandinogara ndichingorota nguva zhinji. Ndinorota ndichifamba musango, kudaro. Ndinodarika nepane umwe muti wemusasa. Always pandinorota ndinorota muti iwoyo. Saka amai ava vandataura kuti ndinovarota always. Ndinovarota vakagara mumuti pandinenge ndichidarika nemunyatsi memuti uyu. Vanoita sekunge vari kuda kutaura neni. Asi muromo wavo unenge wakasonwa, zviya zvinoita kana munhu afa, akashama muromo wake, vanobva vamusoneredza muromo wake kuti uvhare, zvisazotyisa kana poitwa board viewing. Saka pose pandinozopepuka, amai ava vanenge vachizama kuburuka mumuti, asi vanenge vachitadza kuburuka. Saka chiri kundinetsa pahope idzi, ndechekuti pandaiva kuZimbabwe, ndakazobvunzawo nezvemukadzi wandinorota nguva dzose, mukoma vangu vakatoshamisika kuti ko munhu iyeye unomuzivirepi, nekuti akasofa tichiri kuma grade 6 ikoko. Saka mukoma ndakangovavhara-vhara handina kuda kuvaudza hope dzandinorota. Saka rimwe zuva taitobva kubhawa namukoma, saka ndakadimbudzira nemiminda yevanhu kuti tikasike kusvika kumba. Takazoti tabira kamwe karukova, vakabva vati unoona pane makuva ayo, ndipo pane guva remukadzi wawaibvunza. Then pandakazodzoka kuno South Africa, ndakati ndiri mubhazi ndikabva ndarota pandakanzi ndipo pane makuva acho. Painge pamera muti uya zvekare pamusoro peguva, and mukadzi uya aingova agere mumuti achitadza kutaura. Hama dzangu, hope idzi dzandishungurudza. Ndinodawo dzidziro pahope dzangu. I thank you in advance.